Mufaro wangu kukugamuchirai vadiwa vatariri pano pachannel yenyu yeCLM Author, apo tiri kupfuurira mberi nekuverenga bhuku redu rinonzi Mhungu, bhuku rakanyorwa naLevis Mahlatini. Muverengi wenyu ndirini Tete Vimbai vekwaMasiziva. Sekuziva kwenyu patakasira muchitsauko 27, tinoona Andre achipatika kubva kuhope achinyumwa kuti John ane zvaanoziva kuburikidza nezvaakaona zvaakaita paakamuwanikidza achidaira runhare. Tichaverenga patakasira muchitsauko 27. Andre akasimudza bepa riya raiva anyorera achibva ati, John anyepa paye ende ari kuziva patiri. Izvi zvandanyora izvi ndizvo zvichapedza nyaya yose. Motokari yemhondi yakanga yasarwa nekiromita rimwe chete kuti isvike paPomolo Lodge. Chitsauko 28. Andre akatora nhare yake achibva atanga kuibaya-baya. Ko, uri kufonerani? Lebohang akabvunza. Ndiri kufonera John. Andipa namba yake. Andre akapindura, ziso nepfungwa zviri panhare. John wakarara? Akabvunza Andre mushure mekunge abatana naJohn parunhare. Ndanga ndakarara, asi wazondimutsa, John akapindura achiseka. Sora hako shamwari, ndanga ndichida kukuzivisa kuti tabva paPomolo tafunga kudzokera kuHarare. Andre akanyepa. Matodzokera? Hongu, pane zvatiri kumhanyira. Musadaro vakomana, kubva madzokera tisina kuonana. Zvino mava papi? Tatobuda mubulawayo shamwari. Aiwa, tatodya mitunhu. Namba yako ndinayo saka usatya. Ndichakuudza kana ndave kupindira matoposi zvekare. Marwadzisa guys. Anyway, mufambe bo. Ndipo kaadresi yepaunogara. Ndinogona kuzopinda muHarare next week. Andre akapa John kero yake iya yekuNewton Park. Vakataura dzimwe nyaya, Andre achibva adimbura runhare. John akaboekana achibva achaira mhondi achidziudza kuti ana Andre vakanga vabva palodge. Mhondi dzakashatirwa dzichibva dzashaya kuziva kuti dzodii. Apa dzakanga dzatomisa motokari paPomolo Lodge. Saka toita sei shamwari? Hatingabve pano nekuti kuseni tinofanira kugugula zvatawana pabepa iro izvo. Ndilebohang uyo. Vaviri vari mukamuri ravo paPomolo. Atiti chatiza ndiani? Hapana kwatiri kuzoenda, anti utaziva kuti mhondi idzi ndianani. Zvakanaka, akadaro Lebohang achidongorera nepafafitera. Under normal circumstances, tingadai tagarira mhondi idzi dzichiuya because obviously John avatipira tobva tadzibata, but idzi mhondi dzatiri kudhila nadzo idzi dzinenge dzakawandisa. Hatidzipedze kwadzinohodwa. Tikadzibata, munda wadzo uriko. It makes no sense kuti tidzirwise. What we will do is tichaita setisipo isu tichitoita tunhu twedu. Iwe, maraiti emotokari akabaka panze apo handisi kumanzwisisa. Akadaro Lebohang. Api acho iwe? Uya pano uone. Ayo, padivi nemotokari yedu apo. Hamino sei laiti repanze risina kubatidzwa. Tingadai tanyatsoona. Ayo. Maybe munhuwo angomisa motokari yake. Asingabude motokari make. Hongu, ko zvino tingati? Kwete shamwari, something is not right. Mumotokari yaive panze, mhondi dzaitaurirana naJohn parunhare. What car are they driving? Yakabvunza mhondi, ichibva yaudzwa zvayakaudzwa. I see. Mhondi yakabva yadimbura runhare. Ndokucherechedza motokari yaive padivi. Nepamusana perima, mhondi haina kunyatsoona, ichibva yabakisa nhare yacho kwave kuburisa panze pefafitera. Iwe, tarira uone. Munhu ari mumotokari uyo anenge ari kutocha motokari yedu nefoni kuti anyatsoona. Warevesa shamwari, something is not right. Tasvikirwa. Akadaro Andre. Vaviri vakatora tunhu twavo vachibva vananga kumusuwo. No, ngatisatizei, akadaro Andre. Tasvikirwazve. Hongu, ndozvandiri kuda kuti zviitike. Isu ngative redi chete. Okay. Mumotokari, mhondi dzakaronga kuti dzodii, dzakawirirana kuti zvaive nengozi kuti dzipindire ana Andre sezvo Andre aive nyanzvi pabasa rake. Dzakazotenderana kuti dziise bhomba kumashure kwevhiri remotokari.
motokari painozofambiswa chete ana Andre vanobva vafirapo. Kuitira kuti chiitiko chekwamutare chisazodzokorodzeke, mhondi dzakatenderana kuti dzaizovhura maziso dzakatarisa kuti ndianani vaizopinda mumotokari yana Andre. Ana Andre vakanga zvino vaita semapasenja emutireni, vakadongorera nepafafitera. Vaida kuona kuti mhondi dzaizouya dzaive ngani. Vakaona musoro wemotokari yemhondi wovhurwa. Pane munhu mumwe chete akabuda achibva atendera seri kwemotokari. Akadzoka achibva apinda motokari. Zvaakaita havana kunyatsozviona nekuda kwerima. Motokari yemhondi yakamutswa ichibva yabuda muchivanze chePomolo Lodge. Yakasvikomiswa kunze chaiko. Mhondi dzakaziva kuti ana Andre vaizobuda mukamuri ravo kunze kwachena, nokudaro dzaizokwanisa kuvaona vachipinda motokari. Kudzamirire kure kudaro? Leboang akabvunza. Hausi kuona here iri kutambika? I think vaplanta bhomba vanhu ava. Chii? Ndiwo hunhu hwavo, makwara. Vanoda kundiuraya nebhomba. Feya, vanoziva kuti kuno kumakati. Saka todii manje? Zviri pachena izvi, zvangofanana nekubira chana chiwitsi. Isu ngatitisi takapusa, apa tichitoita tunhu twedu. Vaviri vakagara pamubhedha, ndokuti zii. Leboang ndiye akazoti, shamwari, chimbondiudza kuti chirahwe chemhungu chiya wachisolvha sei? Chirahwe chipi? Ichi chatawana pasi pemhungu chiya. Chakapusa icho. Andre akaburitsa bepa ravakanga vanyorera riya raive nenhetembo kana kuti chirahwe ndokuti 2 degrees to 9, the 616, 28 degrees 30 full stop, eto 4. Chakapusa ichi inhamba iyi. 2 ndi 2, noti ndi 0, degrees ndi degrees, 2 ndi 2, 9 ndi 9, full stop ndi full stop, the 616 pakati 616, koma anongoramba ari koma, ndi 0, 2 ndi 2, 8 ndi 8, zvakare degrees ndi degrees, 30 ndi 30, full stop ndi full stop, eto ndi 80, 4 ndi 4. Ukabatanidza zvese izvi unoburitsa pakati 20 degrees, 29, full stop 616, 028 degrees, 30, full stop 804. Akatsanangura Andre. Aiwa, muri kuseri baba, makapenga ndabvuma. Asi munoita macryptic puzzles aya emunyusipepa akaoma. Leboang akaseka. Kuuya ndiko kudya kwangu. Ini handite macrossword puzzles evana aye. Ndinoda akaoma acho aya anongotariswa nevanhu vosiya. Saka nhamba iyi inomirirei? Iyi haisi nhamba kwete, iadresi. Adresi? Hongu. Andre akatsanangura Leboang zvaive zvakamirirwa nezvavaive vakanyora pabepa. Muchidzidzo chegeography munowanika mazita anoti latitude nelongitude. Sezvamunoziva pasi rino idenderedzwa sebhora. Maraini elatitude anobva kurudyi achienda kuruboshwe rwepasi rino kana kuti earth. Pakati nepakati peearth pane raini relatitude rinodaidzwa richinzi equator. Equator rinonzi iri 0 degrees latitude. Raini rinotevera pamusoro peequator rinonzi riri 1 degree latitude. Zvichienda zvakadaro kusvika tasvika pana 90 degrees latitude inova iyo north pole. Ukadzika pasi peequator, raini rinotevera i1 degree zvichireva kuti zvichienda zvakadaro kusvikira wasvika pana 90 degrees latitude inova iyo south pole. Pamusoro peequator panodaidzwa pachinzi north, pasi pachinzi south. Longitude ilaini rinobva kumusoro kunorth pole richidzika kusvika kusouth pole. Longitude yepakati inonzi prime meridian iine 0 degrees. Raini rinotevera kurudyi rine 1 degree zvichienda zvakadaro. Kuruboshwe kweprime meridian kunongofambwawo zvimwe chete. Longitude iri kuruboshwe rinonzi riri kuwest, riri kurudyi rinonzi riri kueast. Nzvimbo imwe neimwe iri pasi rino ine kero. Zvakangofanana nekuverenga mamepu aya
iya inonzi grid reference. Zvakangofanana nekuverenga mamepi aya. Iya inonzi grid reference. Kana uchida kuziva kero yenzvimbo unoona kuti longitude, kana uchida kuziva nzvimbo yekero unoona kuti latitude yayo ichii uye kuti longitude ichii, wobva wanyatsoziva pane chinhu. Mauto ekuamerica kare, Zimbabwe ichanzi Rhodesia, akagadzira inonzi GPS, zvinova zvakamirira kuti Global Positioning System. Chisikwa ichi chinoita kuti kero yenzvimbo yose pano panyika izivikanwe. Muchadenga makaiswa masatellite 24 anotenderera. Masatellite aya ndiyo anoshandiswa kuziva kero yenzvimbo. GPS yakatanga iri yemauto, asi iye zvino yave yemunhu wese. USA Department of Defense ndiyo inoona nezvechipuka ichi. Ini ndinongonzwa nezveGPS ndisingazive kuti inoshanda sei kaini. Ndilebo wangu uyu. Andrea akaseka zvekare achibva ati, namba iyi yandanyora iyi inodaidzwa ichinzi GPS coordinates. I think ichatiudza pane nzvimbo ine nhongonya yemhondi. Pane nzira 3 dzekunyora kero yeGPS. Yandanyora iyo inodaidzwa ichinzi DMM, kureva kuti degrees and decimal minutes. Pakati pemaraini elongitude kana kuti elatitude pakakura zve1 degree. 1 degree iyi inopetwa kwemakumi matanhatu towana maminitsi. Miniti imwe chete inopetwa zvekare towana decimal. Mutauro wemakombiyuta, decimal point haasi koma, asi kuti ndi full stop. Zvakanaka, akadaro lebo wangu. 20 degrees 29,616 028 degrees 30,804 ikero yeGPS isina kunyatsokwana sezvo isingataure kuti maraini elatitude nelongitude ari kudivi ripi reequator neprime meridian. Izvi hazvina kunetsa Andre. Macoordinates aya andanyora haana madirection, asi tikashandisa common sense tinoziva madirection acho. Zimbabwe iri kuzasi kweequator uyezve iri kurudyi kweprime meridian. Izvi zvinoreva kuti kero iyi yandanyora inofanira kunyorwa sekuti S 20 degrees 29,616 E 028 degrees 30,804. Akatsanangura Andre achiratidza ruzivo rwemhando yepamusoro-soro. Saka changosara kuziva kuti nzvimbo iyi ndeipi nhai? Hongu, zvinoda laptop kana kuti nhare yakadzidza. Varume vaviri ava vakazorara vachiita madzoro ekurinda. Vaiti kana mumwe achinge arara, mumwe aiona kuti panze mhondi dzaiita sei. Kwakazoti kwaedza, varume ava vakageza kumeso ndokudya kwemakiseni. Nguva dzakasvika paawara rechitanhatu. Vakaenda mumba yemakombiyuta ndokutanga kuita basa. Vakavhura inonzi Google Maps vachibva vanyora kero iya mukabhokisi kakanzi search. Kombiyuta yakavaudza kuti kero yavaive vaisa yaisararama. Kochizve, akadaro lewanga, hameno nai. Are you sure kuti wanyora nhamba zvakanaka? I'm very sure. Ndaona pane nyaya. Format yandanyora nayo haisiriyo iri kudiwa apa. Pari kudiwa maGPS coordinates ari in the format of DD, not DDM. DD zvinoreva kuti decimal degrees. Hazvinetse, tichadivhaidha 29,616 na60 towana 0,4936 tobva taedha 20 degrees. Answer yatinowana i20,4936. Tikaita zvimwe chetezvo pana 028 30,804 tinowana 28,25134. Tikabatanidza macoordinates ari maviri aya tinoburitsa 20,4936 28,5134. Since tiri kuzasi kweequator, the coordinates anoti iwo minus 20,2. Since tiri kuzasi kweequator, the right coordinates anoti iwo minus
20,5134, 28,5134 sezvo negative ichimirira south kana kuti west depending nekuti latitude here kana kuti longitude yauri kudhila nayo. Ngatiseche tione. Lebohang akanyora minus 20,4936, 28,5134 paGoogle Maps achibva asecha. Zvakabudapo zvakamurovesa nehana. Zvatiri kuona ndizvo here izvi? Andrea akakanuka. I can't believe my eyes, shamwari. Lebohang nayewo zvakamushamisa. Hapana chekumirira shamwari, ngatitoendai, Andrea akadaro. Manje rinobuda sei gonzo kati yakagarira? Pakaoma shamwari, it's obvious kuti mhondi dzaisa bhomba. Kungomutsa motokari chete pedu panobva patiperera. Why don't you call for backup? No, hazviite, tisavimbe chero nani zvake. Hatizive kuti ruoko rwemhandu runosvika kupi. Pamwe nemumapurisa emuno mumaTebeleland, mhondi nemhandu zvirimo. Apo warevesa shamwari, saka topabuda sei pano? Pave kudiwa zvechigora apa. Chazvakanakira mhondi hadzitizive zvakanaka. Isu takadzidziswa nezvikara. Handi yetinovaratidza chakatadzaimbwa kuseka kunyanya maichigona. Akadaro Andrea achisimuka. Manje dambudziko, tine pfuti imwe chete, tinorwa sei? Akabvunza Lebohang. Zvimwe hazvidi pfuti shamwari, zvinoda njere. Chazvakanakira mhondi dziri kufunga kuti hatisi kuziva kuti dziri pano. Akadaro Andrea. Vaviri vakadungamidzana vachibva vadzokera kukamuri kwavo. Vakapindamo vakarongedza zvinhu zvavo, Andrea achibva asimudza nhare yekamuri. Pomolo Lodge iri muprivate game reserve, kureva kuti inochengeta mhuka dzesango isiri yehurumende. PaPomolo Lodge apa pane motokari dziya dzisina denga dzesafari dzekuti vashanyi vanokwanisa kutenderera zvavo vachitora mifananidzo yemhuka. Ana Andrea vakaverenga izvi mukabhuku kaiva mukamuri ravo. Hello, ndingade kuziva kuti motokari yesafari inosumuka nguvai? Akadaro Andrea panhare. Murume akadayira runhare akati, manga matobhadhara here mari yacho? Tinobhadhara musatya, Andrea akapindura. Yekutanga inosumuka na6:30 kuitira kuti mukwanise kuona mhembwe dzinenge dzinomuka kunwira mvura makuseni. Munobhadhara pareception pano, pane desk regame. Zvakanakai, regai ndiuye kuzobhadhara. How much is it? $8 chete. Andrea akadimbura runhare achibva apiwa mari naLebohang. Akabuda mukamuri ndokunanga kufront office kana kuti kureception. Nguva dzakanga dzati 6:28 am. Kwakanga kwangosara maminitsi manomwe kuti motokari yesafari isimuke. Andrea akasvika pafront office ndokubhadhira mari. Kana musina makaki shorts, mutaure. Mucurio shop iri apo munotengeswa zvese zvamungade. Andrea akanyemwerera. Mbatya dzinorasisa mhondi ndidzo dzainyatsoda. Akananga mucurio, kureva kuti chitoro chinowanika mumahotera kana mumaloji chinotengeswa zvinhu zvakafanana nezvivezwa zvekuti vekunze vakadzokera vanozorangarira nyika yave vashanyira. Akasvika mucurio ndokutenga zvikabudura nemashati pamwe chete neshangu. $100 kaiva apiwa neLebohang kakabva kapera kese. Akadzokera kwaive naLebohang vachibva vapfeka mbatya dzavaive vatenga nekukurumidza. Vapedza vakataurirana zvavaizoita kuitira kuti vakwanise kubuda paloji paive pasoswa nemhondi. I can't believe kuti detembo remhungu rainongedza panzvimbo yakakosha uye inotemesa vanhu musoro kudaro. I wonder kuti mhondi dzinodei panzvimbo iyi, Lebohang akadaro. Makwikwi shamwari, tichazvionera pamunhu sepfodya. Uku ndiko kupera kwechitsako 28. Tinopfuurira mberi nekuverenga chitsako 29 muchikamu chinotevera. Ndatenda.